kunyumba akafita kuloya mkazi yeni ze wadzimai nyarara bululu ali kumba kwangu anotoja butsu nemasokisi ayo anowawa mukazi ye What's wrong with you nowadays? What's matter with you am I mfana? Unozia my first day taiwilirana, it was the happiness, loveness. Manje nowadays I'm sure ese ma recipe mufuhira wakandipa iwe. Iye zinezi ndiri kuchengeta John ane msolo nenge beura, and I'm not sure kuti mwana wangu ndoitaze kuita sei uyu chisikana ichi makaruwe iwe andiziye kuti mwana wangu elele kuti akaoma msolo iwo udofo ndoita sei newe manje. Inini ndasamwisisa mai mfana, zvulipeta udzokere kwa tete wako anokutaurira kuti murume anobatwa so na so zvokuti kana wagona wapasa ikoko wozoka manje. Last week amai wangu wakauya pamba panapa. Every day wainwa tea sina mkaka wachicha sasa nema veji nema temba. Nasi nafika mzazi yako ilipo pa nyumba panapa. Ulikuitazama chiki choli, waenda kwa maileki wakweleta huku, waenda wakweleta drinkisi. Ama zangu hausi wone wewe, saka ama zako ndo saka kosha kai wewe. Iwe mkazi wa unatudite seine wewe. Ini maje nafunga zangu tusokele kwa tete wako wanokulayira wakuze kuti inini ndinoda kubatwa so na so na so. Mkazi wewe wanesa saka ndati sokera kwa tete wako wapera ndinoswera nchikakatana nezimbwa ziombera ndakapuwa kuti ndichengetese kampani
patazimamwe mazuwa ndinolala ndakasinula ndichitwa chikafu chemoskito. Mzukulu wenyu iye ndiye wanechisenzera apa hadi kunditeerera futi. Every payday anoita make sure kuti auya kukampani achizotora mari yandosenzera inini. Plus futi ndikada kuti ndisimuze nsoro anondikwatura. Imosa here kuti ndakaonda mzukulu wenyu akafuta. Atete inini ndafunga sekuti mutorane nenzukulu wenyu monomurayira munhu wepi asingatende. Ziri beta mutorane munogara kumba kwenyu ikoko. Inini handichada sekuneswa panyumba pangu panapa. Encore.